Matigimu respond after atukana ketina kuti ari kutaurira nyaya dzemasiOS vedweka kwanzi Ketty tinogona kungorwa neuri pedyo neni ndakuputsa izvezvi unogoda kuzviedza muridzi wepaFacebook kuzviita prefect island kuda kukontrola zvatinotaura kumapages edu. Ava Matigimu akatsamwa zvisingaiti akati musakamweka kuti mai mazuva ava vakatondivinga vakati vari kuda kundipa COS vasina kukumbirwa. Saka Ketina akabhadharwa namai mazowe kuti atukane nana Matigimu nevamwe vese vari kuedza kupindira. Tombofunga kuti mazuva aya yaiva nani yamazepe iyi itori wesi inorwadza mwoyo zvachose. Ese magaraji amai mazowe anofanira kutombotengeserwa imwe socialite. Last time Mekindi anga aripo nevamwe vakadaro nana Sisimeli. Iko zvino Ketina achinja side akusaidi ramai mazowe ahotspot wagaraji akutanga kurwa naMatigimu. Zvinzwire Matigimu achitaura oga. Ndoda kumbotaura nezvako iwewe Ketty Masomera. Chekutanga ndoda kumbokubvunza kuti umbori ani uri chii panyama yehuku paFacebook. Umbori ani chaizvo. Shamwari, ndikati kuti shamwari andatora zvagose andina shamwari yakaita sewe. Umbori ani chaizvo. Saka iwe sekuona kwako iwe takavhura mapage. Zuckerberg akawisa Facebook kuti iwe utiudze zvekutaura pano paFacebook. Shamwari rega ndikutaurire. Inini chero ukandituka January to December. Oro chero ukanditukira dzinza rese kubva kuchana chekutanga kusvikira kune teteguru kuma ancestors. Andina chinodirwadza. Ndozvinonzi ukadzingirana nebenzi unopedzera newe wacho wabenzi. Andisi kukutuka. Asi ndoda kuzama kungokuudza kuti Ketty, ini hondo yangu andirwi paFacebook, andirwi nenyama kana neropa, asi ndine akandidana, ndine akandituma. Nyango ukandiudza January to December kuti table mountain ndakazeta ndiri kushaya anonditora kana kuti inhamo kana kuita sei. Ndine zuva rimwe chete kana rimwe chete ndakambokuti nai imi ndikandirewo mari kana kuti makambona ndichipemha mari paFacebook chapepa amusati anditi. Saka rega ndikutaurire hama yangu. Kundutuka kwako kwese kwauri kuita kuya uri kupedza nguva. Because zvituko zvako hazvichatombotirwadzi. Because chituko chako kandituka nacho nezuro wakachituka nacho mumwe munhu mari mwezuro ukachituka munhu nemumwe munhu gorapera. Saka ungatuka zvako ndoda kutokupa mvumo yekuti tuka kusvikira wanzwa. Kunzwa kuti ya kusvikira wega waneta kuti uchasvika wega pakutaura kuti yandazora ina ndikudairika. Apa ndatongoti ndikuzivise kuti kusakudaira zviroti handikutyi. Ine hondo yangu andirwi panapa. Andirwi newe. Ini yangu hondo ndinorwirwa naMwari kwete newe. Then chirega ndikutaurire kuti kana muchindiudza nyaya kuti hey wazotaura nyaya yemaCOS. Iwe COS nacho zvaunenge iwe ndiwe paunenge uchidzitaura ndione kodzero kuti dzitaure. Uri ani unotiudza zvekutaura pano paFacebook? Uri ani unotiudza zvekutaura pano paFacebook? Ndine right yekuzvitaura because mai mazowe vakandivinga vega vakataura kuti ndinotosa maCOS and handiudzirwi zvekutaura paFacebook nemunhu. And I know everything kuti kuzobaya live uchitaura kuti hey Matigimu unenge wabhadharwa. I know everything. Ndotori nevanhu vakatondiudza kuti mai mazowe vari kukubhadhara kuti undituke. Saka you are wasting your time. Hausiri uri kundituka. Uri kuita basa rako raunenge watumwa. Ukaona vanhu vanenge vachituka chona vakanyarara usafunga kuti hatigone kutuka. Tinotogona chaizvo. Benzi ndiani? Kusakudaira zviroti hatigoni kutuka. Tinotogona. Enderera mberi. Izvo nyangu kada kutotanga izvo kutotanga kutonditukira izvozvi kana kutotanga kutonditukira mai vangu vacho. Go ahead. Asi one day is one day. Mwari harisi benzi hama yangu. Mwari haazi munhu mumwe chete, Mwari ndiwe munhu mumwe wese. And I know kuti Mwari hauna basa navo and hauvatyi. But chirega ndikutaurire kuti inini Mwari wandinonamata wandinoimba naye. One day is one day. Zvingagona kutora 5 years, zvigona kutora 6 years, zvigona kutora makore mangani. Asi one day zvichakuwana. Isi tinomirira nguva yaMwari.
handirwi neropa kana nenyama, asi tine akandidana. Enderera mberi nekundituka. Asi Mwari wandinoziva vandanga vatsvaka kuti pandakakutadzira ndepapi. Last time pandakataura zita rako ndaizama kuanalyze ende ndaitaura newe semwana wokumusha kwangu. Handina kukutuka, handina kukuita sei. Iwe ndiwo nekodzero yekunzitaura paFacebook, vamwe vese hatina kodzero yekunzi titaure. Iwe ndiwo wakuda kuita class monitor weFacebook, prefect wokutiudzira kuti izvi musataura izvi taura, kana tinoda kubaya malive tofanira tanga tauya kwauri toti zvinoita here kuti unoda kutishishidzira umburani vai, kunoda kutishishidzira nebanga replastic. Uri kure, hamuna kudai wanga uri mudhuze neni, dai kudzoti yatimira apa face to face tochimbirisana pazvibhakera. Ende ina handikudairi uchatuka kusvikira wega wanzwa kuti ya. Ende zvauri kutuka zvacho uri kupedzera vanhu data nekuzvipedzera simba. Dai wanga uri umwe munhu ngoya anongo uchiti wati uchitogara pasi uchiruka mawigi kana 4 5 wotengesa kuti urarame. Ungafadza zvako chaunga nhengi yakazodai, nhengi yamaiva, nhengi tese hapana wasina kutukira dzinza rake, saka hapana chandikarwadziwa nezvituko zvako. Ene kana uchinge wabhadharwa ka unoita zvaunenge wabhadharirwa ka ndo kuofisi kwako, saka tichakurwadzita kutongoziva kuti kuofisi kwako, but hautiudziri zvekutaura paFacebook. Ori kuzondoka tiyeti Matigimu wasitaura COS, wasitaura iwe COS rachinde rako, ndirameko, ndirababako, ndire dzinza rako. Iwe ndione kodzero yekutaura manje paFacebook. Ndeyako here Facebook yacho yekuti unoda kutiudzira zvekutaura. Iwe wakavhura page, unotaura zvaunoda papage pako. Ini ndakavhura page ndotaura zvandoda papage pangu. Inini pandanotaura kupage ndinokwira papage remunhu wandinoziva kuti ndinotaura zvandinoda kana ndinokwira pamapage evanhu andinoda. Go ahead kutuka hama yangu, enderera mberi. Ende ndoda kutokupa zvimwe zvituko nemaghost nemagorototo anenge achindituka, ndotoziva kuti rigorototo ndirani. Mai Mazoe, zvandatukirwa naKetina pazvinotongori pachena kuti mabhadhara munhu kuti andituke, but regai ndikutaurire Mai Mazoe, ini handibvumi kuitiswa sevamunoitisa, sevamakaitisa. Nyamwe ndikatukwa sei, one day zvichangozobuda, tichazozvinzwa zvaakubuda apa. Handina munhu andakambira ndikakumbira munhu kuti panapa paFacebook kuti ndokumbira zvoti unditore, kandokumbira zvokuzodai, kandokumbira I'm okay pano pabasa pangu panapa, whether ndiri mutable mountain ndiri pai, mhuri yangu iri kudya ichirarama, mhuri yangu ichifara neni every day. Saka mutiudziri zvekutaura paFacebook.